Baba na mais so ndinda pfeda ne zoro ndakanzwa noise mumba amenoti muri kupopoteza na chii and the noise yacho yatozoto kuti next to mumba muke vakauya vaka complain vakati landlord taurai ne vanhu venyu chichiunetsa ameno iyo nezwi rinenge munhu akamba kushaurira zvikuru kupi ku landlord ameno iyo vava taurai nyaya ndakuudza voice rako iyo nunyanyo ida padenga stereo ayo kamusaite zvekupika chichiunetsa naye baba na mai ayo landlord manager ndikudze baba ava vanonetsa nauya waka ndiye kungoenda pamusoro pamusoro pemunhu wese lainresete vanongodongo ivo ndivo vanenge vari pamusoro mufunge baba susu mufunge ndirotovanyarira mufunge baba vanongaziye zvinhu ndidarike here kuziya zvinhu vanongaziye zvinhu ndidarike yangangaziye vangaziye ndidarika zvinhu ayi ini ndichanongoda kunzwa nyaya yenyu kuti nyaya yenyu chichi kunetsa zvakaoma lendoti ndakakudzai baba vane hurevi ini zvinhu zvavaitaura nezuru hanzi yee vanhu pavari kunovhota yee vanenge vachionekwa yee pese pavari kuvhotera vanenge vachionekwa hanzi mune mune tumakamera tunenge tichiona ichokwadi nhaiaendobasoso iwo riro jerangu rega ndibva ndatokorekta ipapa usati wanyanyora sika chokwadi information yauri kufamba nayo information yenhema wazvinzwa basoso information yauri kufamba uchiudza vanhu ndeyenhema and akasike kutanga ndakazvinzwa kuti hanzi iwo wakafamba uchiti uri kuti vanhu vachange vachionekwa nemasisi ndakatozvinzwa ndakati ndichakudedza ndigotaura newo iyo information ndeyenhema uye itori mhosva kunyepera vanhu kuchitaura information iyoyo hapana munhu ndiani mumwe aitaura zvizvo nyaya iyoyo ndiroa kutsura ibasosa haisiriyo nyega yamuri kutaura pamusoro pemaelection zvamuri kutaura zveviolence zvekuti kucharohwa vanhu zvechiti ndakazvinzwa and nandakamirira kuti ndidzokudedzai violence iri kurambwa zvachose zvekuti muri kuti mageto isi achazenge akurovana chichichi hakuna information iyoyozvepasapasa ichokwadi hakuna ndakanzwa matotanga pasapasa ipi kuyamunotaurawanzi kuchaitwa pasapasa before basoso hakuna pasapasa yekuitirwa mageto yusi kuti atadze kuvhota election yegore nero kurudzira kuti vanhu vaite murunyararo kutokurudzira vanhu kuti kana pane vanhu vane madisabilities tivabatsire tiende navo kuvhota basoso mukupanzwa musateedzere zvikutaurwa nemunhu wese ndiri kuti inini if you know anyone tofanaende madzimai ana maisvoso please maisvoso ndikuti kurudzirai vanhu iwo wakangwarira ngwarirandinokurudzaneo mageto yoti pane imi zvamurikutaura vaso dai murtokurudzira mageto yoti tibude tese takawanda tanovhota kwete zvamuri kufamba mitaura basoso imhosva yamurtoaanorwa mumwe isiye but basoso musapote muchitaura information isiri vanhu ndo chete chananda kudedzerai mworega noise mheremhere kwete kunetsa nemukadzi nenhayo maelection apa chinonetsa ndichoti vanonotaura kumareni kweso ne vachizongozvidzira kunyarara zviri rongo orit ndo zvega zvananda kushedzerai orit endrod maita henu orit maita basa usadaro basoso usadaro haa